Sino, saka enda ku East Gate, achida kunoona movie. Saka asvika pamovie house, akaona pakanyorwa kunzi No under 18. Ndokubvadzarwa marata kudzokera kumba. Madamu vakashama kuona shasha yakurumidza kudzoka ikati ah, ndikaindi bvunze. Zvaita seiko nai baba makurumidza kudzoka? Chino zvakati ah, ndashayiwa vanhu 17 vekupinda navo mumovie house. Hanzi naripota manje. Mr. Chinos, now that you have been allocated this huge farm, what are your ambitions? Na Chinos, now I want to be a successful white commercial farmer.